Muri Zimbabwe zvinhu zvisina kumira mushe. Situation iripo paZimbabwe pachoka antoroma 1 ndikunzwa kuti anzi Tendai Biti akasungwa nezuro. That is the situation, and ari kunzi akasungirwa ku necity inonzi Mutare kune vakamboenda direction yekuenda kunana Mozambique. So ndo kune vanonyazoziva Zimbabwe yacho ndiko akasungirwa Tendai Biti. Aifamba achiita zvake zvaari kuita zve CDF zvazvo ari kumobilize vanhu kakuti akomana siyana nazvo nyaya dzekunzonzi kuamendwa constitution idzo ndonyaya dzekuti vanenge vachipa ishoko ravari kuparidza vachimobilize vanhu. Saka zvinhu izvozvo ndo marambirwa zviri kuita kuti aiwa kuwana Biti mauda kuita skill ripi handiti hamufanira kudaro. Unongoziva zvinhu zvinenge zvichingoitika izvo zvine timu rake vakasungwa vari menopamba nomwe journalist anonzi Fanio Chinowaita, lawyer imwe ranga riripo rinonzi Nyasha Generald and Morgan Ncube. Vakadaro ndo timu racho randakwanisa kuwana mazita na Tendai Biti vari kunzi vakasungwa. But without wasting much of your time, kwabva kwaita imwe tsamba yemamwe futi madhara vasiri kufara nesituation iyoyi paZimbabwe ma1 vedway hazvina kutombomira zvakanaka. Ma-retired generals vari kuramba vachingobudikira and ndazoti iri crew iri nderipi nyaya dzacho dzakupisa manje. Right, pari kunzi retired generals, senior civil servants, former liberation war heroes, supportive of Amendment Bill number 3. Esteemed Clerk of Parliament, on behalf of myself and the broader retired generals and senior civil servants who gallant served in our portrayed liberation struggle, to take great exception to claims by a lone retired fellow comrade, Air Vice Marshal Henry Muchena, that we are collectively against constitutional amendment number 3. For him to purport to be speaking on behalf of all of us is not only fortunate but regrettable. The generality of retired military generals and senior civil servants who are members of ZANU-PF hereby unequivocally distance ourselves from the sentiments by Muchena and categorically state that we participated at both ZANU-PF conferences in 2024 and 2025, which came up with a subsequently reaffirmed resolution number 1. This resolution was a collective ZANU-PF position which we unapologetically participated in and confirmed as a precursor to constitutional amendment number 3. We unswervedly and unapologetically reaffirm this long-standing commitment to the realization of the unshakable resolution number 1. As the national chair of the Veterans of the Liberation Struggle Board and chair of War Veterans League Masvingo Province, I was party to the process of crafting resolution number 1 and was involved in consultations on the issue since 2024. I'm also in touch with several retired military generals and senior civil servants who have since expressed shock at Muchena's utterances purporting to represent them. Muchena did not consult neither us nor anyone on the matter, and therefore I humbly submit that his views are personal and do not represent those of retired army generals or senior civil servants. Esteemed of Clerk of Parliament, we are also in support of all the other proposed amendments which seek to correct the unpalatable negotiated clauses in the constitution during the government of national unity GNU. ZANU-PF, as the governing party of the day, has an obligation to serve the wishes of the majority of our people represented by the membership of the ZANU-PF government mass party. His Excellency President Dr. E.D. Mnangagwa is a constitutionalist par excellence and a deployee of the party. To that end, the proposed constitutional amendments are being constitutionally and legally conducted through a parliamentary process where the people are ably represented by parliamentarians from across the political divide, notwithstanding the fact that people will also participate during the parliamentary outreach program. In it is this spirit that Comrade Muchena, who appears to be a leader of and membership of a non-existent group of retired generals and senior civil servants, should disabuse himself of the notion that he can gratuitously speak on behalf of others. He is free to have his opinion, but must not subcontract and impose his misplaced personal views as those of the collective. Comrade Muchena, like every Zimbabwean, is free to participate during the parliamentary outreach program and air his views the same way other liberation war comrades will have an equal opportunity. Yours comradely, Major Retired General Gibson Mashingaidze.
Saka nyaya iripo apa boss ndandati kamumbombirira mutanga unzwa kuti chichukitika. Varume vari kuisaiwo tsamba kuparliament vachipikisana muchena vachiti Henry Muchena zvaakabuda achitaura ndezvake so hatinei nazvo. Ndo situation yacho mamiriro yaita izvo so. Ndoziva kuti nyaya idzi muri yeZimbabwe dzinogona kunge dzasvika kwamuri mamwe masvikiro amusiri kufarira kunzwa. Nyaya dzinogona kutaurwa dzataurika mamwe mataurikire amusina kutarisira kuti ndo the way yadzadzifanira kunge dzichiitika. Zvinongoitika, it happens. But kana uona nyaya yakutanga kuti mumwe anobuda kutaura kuti inini ndikumirira masenior citizens maveterans, umobva abuda kuti zvoutaura tazvinzwa but hausi kurepresenta isusu, chitoziva kuti chichaitwa chichabudirira kana kuti chichaitwa chinobatika ipapapa chichange chiri chishoma shoma. Ndo zvinhu zvinofanira kunge zvakuzikanwa kana kuti kunzwisiswa nekunzwiwa nemunhu akatanga iwewe. But inini ndiri kutika aiwa wawanirwa nyasha kunge uchipfuura nepachivhitivhiti panapa patinodzidonongodza nyaya dzacho tichikuzivisai kuti magenerals acho vave kutemesana musoro vega pachavo. Atichazive kuti unonga wakusara uchiti saka ari kuziva zvaari kuita kana ari kuziva zvaari kutaura ipapapa ndiani. Nekuti iyi nyaya ikai tikagara taionera kare tikatoziva kuti vakomana ava vari kutogadzirawo yavo tsamba kuti vaendese. Ende even pakatotanga na Mr. Henry Muchena vabuda vachitaurawo yavo zvakadai ndo pavakupikisana kuti aiwa Muchena zvaari kutaura zvitori right. Asi kana zviri right kudaro ngaingove opinion yake kwete kuti anouya achirepresenta isusu hatisi kuwirirana nazvo. Iye ngaarepresente vanenge achirepresenta navo ngavabude pachena kwete kuti uda kutaimira kuti vanhu vanenge vakanyarara ubva wangoti ndiri kurepresenta vese. Nekuti kuna vamwewo zvishwanzi vari havadika kungobuda vachitaura nyaya idzodzidzi but varitaura kuti aiwa takatoparticipata muresolution number 1 anga ari kupe panguva dzacho. Zvine zvakunetsa kuti zvinhu zviri kutaurwa izvi. Temba Muliswa is one of the guys wekuti aribudawo achitaurawo matauriro ake aipikisana Muchena vakapindurana futi papapa vakazoudzana mashoko magaramoyo zvikanzi aiwa hakuna akasikwa achinzi ndiyega ane guarantee yekupfudza vanhu panapa panyika. Zvinhu zvakawanda zvakazviringotaurika but I don't want to waste much of your time and handichadi kuramba ndichinetsana nemi muri yeZimbabwe this muri yeZimbabwe that matoinzwa nyaya ndo iripo. Ndakuda kungogara ndangoshandisa mukana unoyu nekuti mukana uyu tiri kushandisa kuna everyone each and every production yatiri kuita. Tirikuda kumeka sure kuti shoko rasvika kwamuri kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa ineyi vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts. Ndiri kuti company inonzi Education Research yana Mukoma Owen ndidzo shasha idzi. Vanokwanisa kuregistera company vakuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Saka garai mavabata mutaure navo vakubatsirei. Vanokuitirai vari kwavari ikoko imimi muri kwamuri ikokoko. No work permit no problem. Education Research is the solution. Vanowanika panhamba dziri kubuda pascreen apa. Handiti register macompany vhururwe maFNB business account. Hapasina chekumirira, hapasina chekuramba muchingochema kucomplaina kuti hatina macompany ari registered, hatina chakadai. Iyo Education Research iripo unless mato vanhu vanongoiginowo zvinhu zvingori pachena maopportunities anenge achibuda nekuti rimwe gore muchavatsvaga mukavashaya. Haikona kuzonoitirwa neumwe vanhu kamozoya makuda kuchema panapa. Unozomwa kuti ndakazopa nhingi mari yangu ndikasaitirwa zvikazodai so nyaya yekuti hamuteerere mune mauda kutsvaga mashortcuts nekuti umwe anonzwa kaipapa tataura kuti enda kuEducation Research osvika unopuwa quotation kuti zvinhu zvako zviri ngoda mari yakadai obva ada kutsvaga mashortcuts vanoda kunyebedzera kuti zvita vakachipa steri. Kuna vanodhingura mazimba vane mweya wekusagona kuita basa nemazvo vanongoti as long as iri mari chete. Zvinhu izvi zvinotoshanda neprocess iyoyi yekuti vanonyatsoziva ukaona mari yaunenge watoudzwa ndo mari chaiyo reasonable. Hapana ziya zvekuzoti unozoti but chakadai chazoshota shamari zvazodai so hapana mashortcuts. Kana umwe anozoti ndakazovhurwa chakati changu chikazovharwa nyaya yekuti uri kuitirwa nevanhu vari kungoita zvinhu zvepasi pemuti zvega zvega. But ukaenda kunoitirwa necompany yakaita seEducation Research hazvisi zvepasi pemuti izvi. Zvinhu zvekuti ivo pachavo itori company. Saka ukaona chinhu chese chinoitwa necompany chinobudirira chinonyatsoita zvinhu zvobva zvanyatso sense. Saka uchiri kumirirei? Mukoma Owen varipo nhamba dzavo dziripo idzo vabatei vakuitirei. Hatichadonzwa vanhu vanoramba vachichema kuti saka ndiri kuzodawo kuzoita chakati zvangu zvinozofamba sei. Zvinoita chete neEducation Research. Contact them on their numbers. I think ndatopedza ipapapa. Kune vanoda kuningirikira vanowanika pape autravel ndatautambise mari bhazi uchinotsvaga kune maoffices kwavari tirikoti nationwide vari kwese vabate panhamba idzodzo vatokuitira as long as uri muSouth Africa. Chero uri kunze kweSouth Africa nawo wakwanisa kuregister company muSouth Africa futi uchigara kunze utori kwauri ikoko kumadiaspora countries ivo vanokudza zvekuita chete. Handiti chinhu kuru kungoteerera. Saka Mukoma Owen ndoita siye kana ndichida kuregisterawo ningini yangu ndiri kudawo company muSouth Africa ndosaka varipo kuti vakubatsire. Shasha idzi.